Hello guys and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Tiripo panapa pa television pa chifiti chisina ma side effect pa tunoyana nyaya dzakasiyana dzinenge dzichitika mu Zimbabwe dzinenge dzichitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Guys nyaya ndine panapa inyaya ya Mukomadhimba. Ndifungana pane team inoyatso follow Naiza Boom yakaona zvishoti Mukomadhimba vanga vaine muromo ngori pa side madezi apfuura vachitanga vane stroke ende vanhu vazhinji vakazviona pa movie wa ndofanira kuona even comment irapo yakanzi to Mukomadhimba, may you find healing in Jesus name, may he heal you and may you get well soon, amen. Vanhu vese vaizviona kuti Dhimba ane muromo uri paside madezi apfuura, vanhu vese vanga vari worried nazvo ende ndichakuratidzai panapa even picture yacho mozviona kuti muromo waDhimba wanga uri paside. But my surprise manje from chats mamwe andareceiva ikuita sekuti nyaya iyi inatete waMoira night because from chats ndaona ma allegations aripo. Saka changa tichita se ndichikuratidza zvese muri panapa muchizviona mogara muri up to date kuti zveshuwa pakaipa zvinongona zvazvine munhu anga azviita. Saka panapa vanchaita chakuratidza ichi chakuratidza Mukomadhimba ndakuratidza Mukomadhimba muromo wawo then tochiona kuti zvikufamba sei. Ndifuna munokuona awa ndiwo Mukomadhimba muromo wakanga uri paside. Go and check out mamovie akapesa kubuda Naiza Boom aitooneka kuti ndauti Naiza Boom Dhimba aitooneka kuti muromo wake uri paside so kuti angada kustroke eno vazhinji vaifunga kuti maybe mukomana akuda kuita se akuda kustroke. So vanchaita panapa da ndikuratidzei screenshot ratete waMoira so that tinofambirana nenyaya yadika ndozo vanhu vazhinji vakazvinotisa but vanhu vazhinji vakazvinotisa kuti something is fucking wrong, something is wrong, kuti something is wrong. Saka da kuratidza ma screenshot vari papi kuti tichibatsirana panapa right. Iyi ndo chat ratete waMoira. Ndipo pane nyaya dzaMoira naNaiza Boom kana pane wamboona video ratabva kumboisa vanokwanisa kunyatso mechanisa nyaya idzo chidzinzwisisa dzichibuda pachena zviri better. Pane this one pane apa nditete waMoira kawo maitete chepazasi pacho munyatsoone pakapinda zita raDhimba ndifunga Naiza Boom aitaura natete wacho achinzi saka ndimi makaroya Dhimba here zvakanzi natete wacho kwazvo ene ndiwe next ndimi makaroya Dhimba and kwazvo ene ndiwe next ndatogara ndakuudza handiti maitaura shiti paya ndimukakatara shiti kana vakadhiri vanogona kuisa muromo paside zvokuratidza kuti iwe usazotaura zvekupenga ndimukaizisanasipakisitogona kuiswa muromo ugotsi bo tinotaurisa kaizvizvi bo kana munhu achiti akatara shiti obva iswa muromo paside ko isusu toona ise tiri pabasa ngasiyana nesu handiti maitara shiti paya muchionerwa pakauya maid. Saka ndifunga ndo your days are numbered. Iya statement that's boy amana. Your days are numbered. Amana ka. Amana toona mwana Naiza Boom kana Dhimba itwa skillful wala. Saka hanzi kwazvo manzi ndima iro ya Dhimba zvanzi kwazvo ende ndiwe next ndatogara ndakuudza. Saka Dhimba pakaswa muromo paside I think munhu akutaura ega. Saka undiradze manzi machi ma screenshot acho so that munoyatsonzwisisa nyaya dzatichitaura panapa tichitsobata nyaya dzichitase tichifambirana tiri pamwe chete. Saka izvi ndazviona kana sindega ndakazvinotisa zvangu pandaiona mamovie aya handisindega ndakazviona vanhu vakawanda vakatokwanisa kutozviona vaitozviona zvinhu zvizvi vanhu vakawanda vaitozviona. Saka da kuratidzai panapa mamwe ma screenshot mamwe mafans aitotaura kuti Dhimba Dhimba so Dhimba so that munongoziva kuti anoma ndo zvinoita zvinhu zvinenge zvichiitika. Akwadza mumwe munhu akazvionawo futi kuti inenge mawane kam is Dhimba getting help. Face yake iri kuita senge munhu ari kuda kuita stroke zvinhu zvaitaurwa nemafans pamamovie acho izvozvizvo zvatikukwaridzai panapa. Saka ngoti ndikukwaridzai ma screenshot mafans zvaionawo because mafans anga kutozviona kuti mufana wekayo atopa ma1 pane zvikuitika uyo mumwe futi mufana
akazvinotisawo futi yeingushu ara pakanzi isimkoma dimafine says she's not feeling well ndifuna murongozvionawo nditira kutsvaga kuti pane mamwe nemacomments aikomentwa nevanhu pamusoro penyaya yadhimba yoimwe wakazvinotisawo wakazviona kuti something is not okay, something is wrong kuna dhimba apa handimukona uyo wakanzi David dhimba yastroke kayo mafanza ayo dhimba yastroke kayo wana waitozviona pamamuvha aite mapakaisa muromo pasaidi kumkoma muromo wenyu waita kusikupaona kandi paunze kuscreen kumkoma muromo wenyu wakaita sei makutaura nepasaidi indau si saka ndo zvinenge zvichita sei zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe ndo zvikuitika munyika yeZimbabwe pakaipa saka guys ndo nyaya dzati tinadzo panapa Zimu That ITV kachinge first time yako usina kusubscribe panapa please do subscribe because panapa tinoona nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe uyezve kwachingo nebusiness rako da kuzomaketa panapa paZimu Reality ITV wakasununguka kumaketa vakasununguka ku tibata panamba dzedu dzinoti 0774045235 ngenzokodze futi namba dzedu 0774045235 ndidzo namba dzeZimu That ITV kana mchinge bida kutaura netimu yangu yeZimu That ITV une business rawinaro strictly business and we are open for business so guys makasununguka kuti bata ipapo then toita mutactic wacho tofambira nyaya dzacho but idzi dzinyaya dzichiitika mumacircles emacelebrities edu tinongoya nadzo panapa tichidzitaura tichikuzivisai kuti mugare muri up to date mugare muri up to the time maonero atinenge tadzitawo nyaya idzi tichingongwavha tiri mumastreets zvinenge zvichiitika so for now guys thank you for watching. Thanks for supporting Zimu That ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. Before sort of follow DJ Sparks, but not able to follow Facebook, which is Facebook. Please go and subscribe. YouTube, please do not follow up on my pages. Edu DJ Sparks Zimu That ITV. Kana ngoti Zimu That ITV. Unoshika uchiona nyaya dzedu dzati poste gogo makasununguka guys. Kuende gogo mona supporter. But before to follow, please follow Jesus Christ. Saishe namponesi upenyu wako. Please follow Jesus Christ. Saishe namponesi upenyu wako. I am out. Andikabude nisina manambo. Panenya yanga nitaure guys. Ndifuna mkuona zvikubuda pa screen apa pakanzi Apostle Monalete is inviting you kugomo musi wa 2 February kwa muriya wako. Timu yukunzi pukuta msodzi kuti kwachingwene msodzi yawinayo pukuta msodzi muende kugomo munonamatiwa kana muenda zvinoitika ikoko. For more information namba dzawo zvikubuda futi todzanga tsingobuda ipapa. For more information makasunungwa kuti se ku abata then muyatonzwisa program kuti program yacho yakamira sei uyezve guys Stone River fanongona mukomana akapfeka Stone River mageto youth chitomboruzivi kuti uyai mujoine mafuneral services zvinhu zviri important izvozvo kuti ujoine funeral service yako at cheap price even on geto youth as cheap as maybe $2 per head saka wagari sadza raunodya but unofanira kugara wakagadzira because at the end of the day we all know kuti rimwe zuva tichanosangana nemusiki rimwe zuva tichangosangana naJehovha mambo wedu saka neizvozvo guys I am out.